Okay, mauya zvinyasa amai ava. Mauya zvinyu kuti tiite meeting iyoyo amai vachavasi kubatika. Hanzi hamene kukuwafiwa uko vaende kuseri. Vari kuramba vaenda ikoko kumaji. Amai anozozvinyanya. Last week vanga vari panhamo iyo makaona nhamo yakanga iripo yakanga nemotikari. Ikaiye pasera pai. Vanga varipo. Poita kamwana kechikoro kainzi kakashayikwa futi kakabuda mvura. Ndova hamene kuti vari kumirira chiiko kwamai vakanga varipo. Saka apa hamene kuti toita sei. Inini chinondishamisa muchemero unozoita amai. Chero munhu asinei naye vanosvika voridza here kutanga vachabuda chigukuru. Zvitotira maizwi. Kunge vachaburitsa garahwa. Vachiritsa mhera mai. Ndosaka ndambokuudzai kuti musateedzere zvinoita amai asikana kana kwamunoenda. Muri kuzvinzwa? Iyo musadzi yacho yavanobudisa ichisemwari. Ndakambozvona kuti 2 minutes. Amai kungodzwa kwafiwa chete. Chero nhamo yavasingazivi chero imbwa yatsikwa parodhi apo. 2 minutes. Inenge yaita kuita Victoria Falls special. Kuita kuisi msodzi amai. Mbuya nasekuri. Taurako. Dai vangoenda nefoni yavo. Zvino majofoni vanobva vasiya. Ndasara iri mombo. Kuenda koko kunhamo. Inanzi kumboziva. Saka hamene kuti toita sei. Ngatimbomire mbijana. Oh. Tudi. Tingatotambire. Ya vaona kuya 3 dzachaedza vanowanzovigwa kuma3 kuno. Potopota vachisvika munhu avigwa ka vangonodzokera futi. Vanonorara. Amai munovaziva. Vanonorara vachimirira kuti hembe dzacho dzigovewa. Nehama dzacho havatomboziva kuti ndanani. Zviri kuti amai nyasikana kamira ndikutaurirei. Amai ndakambozvitaurisa kuti amai vakangwaiti. Mukamboda kunditsura muchiti he unotora ngozi unotora ngozi. Asi amai kahunhu havo. Ndaneta vedu. Kuti mukuzviona. Asikana. Iyoyo mama. Kunamo vanagumauya. Satoneta nekugara. Aiwa musambondikwazisa amai. Zvamuri kuita izvo zvinonyadzisa ina ndichatombodai. Ndiri kutonyara. Kunyara kuti. Aiwa mai musadaro. Kunyara Aiwa. Ndiri kuti ikwe kudii. Munovanzira kupi vamama enda kunochema ivo. Ndoregera kuchema mugarisani wangu nenzira yekuti iwevo uchazonditi mama kuti. Kubva muchitoridza mhere nekuchema. Aiwa ka. Aiwa. Inzwai vana musanyera nezina basa. Nhamo inhamo. Mazvinzwa. Munhu ukanzwa nhamo muraini. You have to go. Uchirochema nevamwe. Chema kwakanzi nebhebhi shoko raMwari. Chema ine vanochema. Saka chii chandakanga saiba. Muchiridza mhere kuburitsa musodzi amai munhu wamusingazive. Amai. Munhu wamusingazive munhu wanga ndakavakidzana naye uzandimuzive. Mama. Ndakaimira kuzasuko kwakafiwa uko. Unowaziva here kwakainzi maenda musiyo. Iwe musanditonge mani. Inini chirungu chamunacho ichocho makachiwana kupi chekuti munhu aende kudzinhamu dzevamwe. Makawana kupi chirungu ichocho. Iwe chale. Tsika yako ikuda kundichuna in, tune out, tune in, tune out. Inandide. Aiwa. I'm telling you, handide tsika iyoyo. Ini ndiri mwana wenyu mukuru amai. Teererai. Saka. Mbotiteererei sevana. Saka kuno kwafiwa maenda kwafiwa maenda munozira kupi. Aundipe ma-restrictions ekunzi gumira apa kutangira apa wazvinzwa. Inini ndakaita murume one. That was it. Amai, munenge muchitotaurwa kunzi munosvika pakuchema pakushoshoma mapedza maita mabayo zvopedza zvakutipa problem. Ite muchilimitawo kuti ava wehe munopinda navo chechi next Ndiri mukristu. Africa Pari kuchema I must cry. Kuchema njaiwe njaiwe. I must cry. I must cry. Shuka kudhara nekuchema. Amai ka zvamuri kuita izvi. Ava amai vane nhingirikina ava nemadhirama amai. Muri kuchemei ipapo.
Alright, mama. Chinyararai. Nemakufunga baba kuti Ukaona amai yako. basi. Nemakufunga baba manje. Makufunga baba. Mama. ndakatambudzika ini ndoziva kuti mwari vakandisika ndichiti ndikati ndicheme ndinochema panavo ndikati ndiseke ndinoseka ndichiseka ndichiseka kwanofanirwa kuseka Imhande imi vana sungaiteni. Chikonero chamai. Sungaiteni. Mama. Iwe Georgina, sungai ipapo teni. Opa, musikudzokera futi andi munavigwa. Nasi moraro nhamo yapera mama moraro opama. kono Ai kaka. Ndedzenyu kumana kuti Ndedzenyere munonogwerwa nhumbi ndedzenyere. Amenyere afogwe munonogwerwa nhumbi. Hamuna hembere. Oh, mama. Takuendesa takuzopona ini manje zvinodanga tisingakutengerei chikafu makutsvaga chikafu mudzinamo saka tichiti dzimwe dzacho ite muchilimita shu Ngoisewo ma-emergency break mama. Imi sumukai miende. Sumukai miende. Sumukai miende. tauya kare Chiendai. Tiende mama. Endai.